Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi. Hanzi kwamabva kwakadii? Kwatobva kwakanaka zvakuri nani zvako. Muri pano ubva kuBeitbridge kuri nani? Ah, kungotiwo kungotaura hakuna kunaka. Hakuna. Ndochokwadi. Eh. Munoerei? Indoera moto. Eh? Mulilo. Eh, mulilo. Alright. Kumarayo. Ana mulilo. Eh. Kumarayo. Alright. Haasi wemunwa. Hazvina kushata. Beitbridge. Beitbridge kuwanikwa kwangu ndakaberekwa kuChiredzi pachilonga. Alright. Asi ndokwamunogara kuBeitbridge. Eh, pari zvino ndobva kuBeitbridge. Zvinotendwa muchembere. Eh, mhinduro dzachangamire pano kana mautaura nachangamire zvamunoziva munoti hongu, Eh. zvamusingaziviwo munoti kwete. Asi toda kuti munhu apindure nemuromo kwete kupindura nemusoro. Eh. Kubutsurira haisi mhinduro. Eh. Changamire vada kunzwa muromo wenyu zvichitaura. Ah, totenda. Nguva nemukana muchaupiwa Eh. nekuti muchazobvunzwawo muchipa zvichemo Eh. asi zvese zvataurwa nachangamire vanokubatsirai nazvo. Ah, Hamulilo. eh. Vana moto. Moto uri kupisa. Moto uyo moto uririma waririma. Makambosika here mukati menzvimbo dzematare? Hanzi makambopindawo here munzvimbo dzematare angava kuchechi kumapostori asi ese pamunotaurwa nezveupenyu matare. Eh, ndakambosvika svikamo. Hongu. Eh. Ndoda mhinduro yebodzi muchembere uye. Hongu kwete pane zvamusingazivi kwete zvamunoziva hongu. Tenda. Ndambozvitaura ndozvataura. Eh. Takambosvika. Hongu. Hongu. Kwete. Munoziva here kuti hamukwanisi kuvaka musha unoita zvin'ai? Anhu munoziva kuti hamukwanisi kuita musha wokuti munochembera murimo mumba iyoyo. Hongu. Pada murume akasakurambai ndimi munotanga kumuramba muchimurova nekokora mega. Hongu. Ndimizve munotanga kusema murume kana hombarume. Hongu, muite muchindirondedzera shona ndoihwa zvamuraridzikwa ndizoihwa. Ndimi munotanga kuramba murume mubonde mumba. Hongu. Ndimizve munombwanikira makumbo ekwenyu. Ndimi munovharira murume panze Hongu. makadzvinya makumbo. Hongu. Ndimizve munoita mwaka nemwaka nenguva nenguva hombarume isingakuzivei. Hongu. Nechikonzero chekumusema kwamunenge muchiita. Hongu. Asi mapedza kumusema hamusi kuziva kuti chiri kuita kuti museme hombarume chii. Hongu. Ndombozvibvunza kana ini. Nekuti pamuri apa muri mukadzi wechikwambo. Hongu. Chinopota chichivata nemi mobva manzwa kutapirwa nacho monzwa kuti mwiri wese wakutapira. Hongu. Zvekuti munhu wenyama hamumunzwa kuti murume mapanzwa. Hongu. Munobva manzwa kuti ai pari zvino uyu ndiye anenzi murume. Hongu. Asi asiri murume wekuti hombarume yamuri kuona kuti iyo. Hongu. Zvichibvirapo ndinozoringidza muchivaka mushapo mabva muvakapo mabva muvakapo mabva. Hongu. Ndipi mitupo yevapwere ingani? Hongu, muviri. Ndati ndiri kuringidza muchiti madini? Maroorwa apa mabva, maroorwa apo mabva, maroorwa mabva. Hongu. Ndakaroorwa. Asi varume venyu ndikavaunganidza apa vanogona kukuudzai kana kunditsanangurira kuti kwete mukadzi uyu ndiye anotisema. Hongu. Ende chiridi ndizvo zvamunoita. Chiri chokwadi. Munoda vekumhepo Hongu. nemwoyo wenyu wese unoda. Muchitadza kuda wamunoona kudai nemeso kudai. Hongu. Eh. Zvino kana watadza kudai iwewe meso ako unoringidza. Ndinokumbirawo kubatsirwa ende ichokwadi dzimwe dzenguva ndohaku vandozvibvunza ndiri ndo kuti ko chii chiri kuitika munhu akandiresvera chii ndochishaiwa ndozvidzora futi ndirini ende kana iye unozviona dzimwe dzenguva kuti ko chii chiri kuitika ndikati amen dzimwe dzenguva ndiri munhu wekuti handidi zvebonde hameno kuti chii ndizvo zvandarevazve manje manje ipapa ndozvandiri kukurukura zvandiri kukurukura ndonyaya ndiri kutaura asi uyu wamusingaoni wamusingakwanisi kubata ndiwo wamunonyanyoda kupfuura wamunoona hongu ndokumbirawo kuti zvidarike zvisaitika zvinhu izvozvo ndodare chairo chairo hongu Mati mune vana vangani? Ndine 4. Vana. Eh. Chokwadi mati munoera muriro. Oh. Moto. Oh. Ayo muna. Mukaona moto wekuti unoramba munhu wekuti uri kumuona pabanzi apa kuti uyu wobva wazoona uyowo wausingazivi ndiwo waunoda. Oh. Mwanangu uri panguva yakaoma. Hongu. Tsvina yaanoburitsa zasi yako unoiona? Hongu. Yakasviba kunge chimuka ichi. Hongu. Dai. Hongu. Wobva wanzwa nechibereko chacho chichirwadza. Hongu. Pamwe chete netsvo. Pamwe chete nemusana. Hongu. Uchikwidza kusvika mumutsipa. Hongu. Pamwe chete nemuchipfuwa. Hongu. Naiwe mupwere wangu iwe zvakunditadzisa mumama wako naiwe mupwere iwe Hongu. unorizivawo here kuti wakashereketera ukapiwa murume unozvizivawo here kuti uri mukadzi wechikwambo pamwe chete nemukadzi wengozi Mukufamba imo mutongosangana nazvo. So, une zvinhu zviviri zvigere pauri ngozi nechikwambo wakambozvinzwa hongu. kuti mumusha mako kubva uchiberekwa wakaperekwa kunzi uyu ndiye mukadzi wenyu Hongu. Kutanga wakatanga kuperekwa kumukadzi wengozi. Hongu. Ukaperekwa kechipiri kunzi uyu ndiye mukadzi wako mukadzi wechikwambo. Hongu. Pakana nhasi uno riri kukudzudza. Hongu. Nyange paunofamba nyange kuti uite pfuma haibatiki. Hai chokwadi Nyange kuti uite sei muupenyu hapana chinofamba. Hongu. Nyange murume waunotogara naye itongori rombe zvaro. Hongu. Chinomuitisa urombe hauchizivi ndiwe. Hongu akatotaura kuti undibvunzire Ndiwe. kuti Wakatakura dambudziko hongu. rinotadzisa kuti mwana wevamwe vanhu anga achienda mberi handimbokunyeperi mwanangu andikunyenyeredzi. Hongu neniwo zvinotonditambudza changamire kuti ko chii pakutanga anga ari munhu aibatawo zvinoti aikwanisa kushandira mhuri yake. Pari zvino akatondiudzawo kuti undibvunzirewo pamwe neniwo ndikatomuudza kuti pamwe zvikonzero zvekumusha kwangu handizivi nekuti ndiri munhu wenyama rega ndingoshingirira titsvakewo chinotitambudza pamba pedu. Munoudzana udzana mbiri zvandakutsanzanangura izvo. Hongu. Ndiwe dambudziko. Hongu. Nguva dzaunozotoka budzi munosangana kangani pamwedzi? Kana pa kana kamwe dzimwe dzenguva hatongotogara kutopedza mwedzi pasina kana anofila umwe munhu wozvishayo pamwe ndomuudza kuti ah unozoti handina kana feeling oti ah oti chii ndikati amen ndikati handizivi kuti chii Ah, mwanangu muvanzira handimuvanziri ndomuudza mwanangu zvinhu zvandiri kukurukura pano rinenge dambe kune vasingazvizivi oh. Uri panguva yakaoma. Oh. Shavi rigere pauri mwanangu adika kuti murume wako abate pfuma. Oh. Nekuti nguva yese yanenge angobata pfuma kudai. Ibva yangopera ibva yangoparara. Chamakaronga chero mukagara makati mumwe apa mumwe apa semagariro atakaita tatoronga taisa ichi apa taisa ichi apa kuti toda kudai. Oh. Iwe ndiwe wekutanga kuiparadza fuma iyi. Hayi chokwadi handikunyepa. Ndiwe wekutanga kuiparadza fuma iyi inenge yabatwa. Hongu. Ndiwe wekutanga kutanga kuparadza fuma yemurume. Ndiwezve uri kuita kuti murume iye asabate fuma mukurarama kwake. Ndiwezve une jambwa rimwe rekuti muri kusangana mukusangana kuya kunoti mhepo yekwako nemhepo yekuko zvinodini? Wobva washaya kuziva kuti zvodii asi kune chinokurira chimwe. Uri kupanzwa pandiri kureva? Mwanangu wabereki wako wane hurombwa unoziva unonzi hurombwa. Ndiani mukomana webasa aifudza mombe akangouraiwa akatsakatika mumusha menyu? Uyo handimuzivo ndakangohwawo ndakahwa kuti akarisa akaenda pamwe akatsakatikawo tiri vadiki tikashayiwawo Akafa akaenda. Nyangwe zvikanzi airisa mombe achifudza mombe Akazoenda kupi? Ndangu kuti kwai gore uya gore rana matsvango ekumozambique kwai kune mukomana airisa mombe tatiri vadiki so matakango Akaendepi? kwai kumusha kwake. Ropa riri mumaoko menyu. Hongu. Ndosvika panguva iye yekuti ndini ndakunzwa kuda kukumbuka so. Asi munhu anenge achikumbukira anenge asipo. Oh. Munhu andiri kugumbukira ari muvhu. Oh. Zvichireva ndiwo baba wako. Oh. Mubwere wangu wakambotsanangurwa here kuti mumusha mako makafira munhu mukadzi asi uyo kwauri unomudeedza kuti amai Hongu. Zvinhu zvake ndokutsakatika mukati memusha wekwenyu Hongu. asi ndokumupedzisa kumuuraya. Hongu. Kambozvinzwa? Ai chokwadi ndozviziva izvo. Ndinonzwa ukasha, munonzwa ndinonzwa ukasha ndakamutarisa so. Ndoita kunge ndiri kuona vana nyakuzviita. Hongu. Nhasi ndozvaakushungurudza mwana asina mhosva pazviri. Haasiriye akazvibata asi zvakanobatwa nechinyi asi nazvo zvakuteera ende hausi wega wekuteerwa nazvo izvi. Kune vamwe vasiri kutoziva kuti wafamba kuno, vamwe vari kutotamburawo nekufambawo kwavanoenda. Unopanzwa? Ndabva Mwanangu mumusha mako maibviswa mimba ngani kana kuti maifiwa nevana vacheche vangani? Vakawandisa Ndiri kuona tumakuwa twakadani netumakuwa twakadani twakaita mutororo udani wetumakuwa nevamwe vasina kuzobvira vaberekwa nevamwe vaizongonzi vashaikwa vana muura nevamwe vaizongonzi Mwana mukadzi afa achizvara asi vari vana vevanhu vari vatorwa. Matare aya aya akabvira kure, akabvira ane chinhambwe chavo chekwaakatangira imumusha mako. Baba vako vakanga vachirumbira kuti waite zvitoro wakambozvinzwa? Baba vakanorumbira kuti kuchekeresa kuchekeresa zvitoro. Vanga vasina zvitoro? Havana kuzoita mara munhu anga ane pfungwa idzodzo. Asi vanga vachekeresa vasati vaita izvozvo. Izvi chero pauri apa ndotoringidza hangu nyora dziri pachipfuwa chako idzo. Hongu. Nedzimwe dziri kuseri kwako uku, nedzimwe dziri pazasi pemazama ako apa. Hongu. Vakati vanorumbira vakati zvinonaka. Ndini ndiri kutanga kuzvireva izvi. Hayi hakusi kutanga. Izvi unoruta uchiwatiwa. Unovatiwa mwanangu mawatirwa unoitwa kana murume iyeka anokuvata mwanangu chero neunonzwa kuti wakutsikana. Uye murume uyo akasimba. Hauzvinzwi? Hongu. Ta kana tomboisa kuti ndiwe iwe soko, ndiwe iwe, ndiwe iwe uri kuvata nemukadzi wako. Une simba rikuru rekuti ukapedza kuvata nemukadzi haana kutaura kuti handakuda. Ndozvinoitwa nemukadzi uyu. Ngaakupindure ipa. Mhepo. Asi chibwa ndiri kutaura nemunhu ari pano. Hongu. Unodaira. Ndiri kutaura nemunhu ari pano. Ambodaira vanhu. Zvakaoma muzukuru. Hongu. Wakaparirwa rimwe dambudziko rekuti mukurarama nekumukurarama woturikwa zvinhu zvausina kupara iwe. Hongu. Ende uyezve une jambwa remunyama rekupomerwa mhosva dzausina kupara. Hongu. Uyenzwa unonzwa kufambwa mwiri wese kubva kumusoro kusvika pasi. Hongu. Kusvika panhongonya pako. Hongu. Panofambwa nezvinhu zvausingazivi kuti zviri kubva kupi. Hongu. Kana kuti uzive kuti zvinhu zviri kundifamba zviri kubva kupi. Hauzvizive ipapo. Muzukuru. Hongu. Wakambozvinzwa here kuti mukati mezinza rako iwewe hamuvakiwe makuva? Hongu. Wakambozvinzwa here kuti mukati memusha wako chaiwo chaiwo maive neumambo hwakanga hurimo makare kare? Hongu. Asi umambo huya wakanohurombera futi vachihupfutira rimwe dzinza. Hongu. Ukauya mukati memaoko avo kudai Hongu. vakazokundwa, Hongu. umambo ukazoidzokera kwavakabva. Hongu. Nhasi ndo zvakutambudza mwana uyu asiri ega ari kutambura mudzidza uyu. Haasiri wega. Muri kunzwa mashoko andiri kutaura? Haasiri ega ane dambudziko randiri kutaura panapa. Mhuri iyoyi izhinji iri kutambura nematambudziko andiri kutaura emumhuri make. Hongu. Apa unonzwa kunge uri kuyamwiwa, Hongu. mazama achibuda mukaka. Ai, hongu. Papa masvina ndikubuda mukaka. Hongu. Ah, zvimwe zvacho unotaurawo matare vakuseka. Ah, ashanga dzimbobva ayo. Hongu. Ai, wakambofambawo mwanangu mumatare? Ndopopota chimbotsika tsikavo. Sei uchirota uchidya nyama? Hongu. Paunofamba kune akambokudza kuti une shavi rekuroya? Hongu. Kutaurawo zvangu nhasi mukombe wangu wakanaka. Ndipo nhasi ndatanga kumwa mukombe. Nhasi ndangoti ah, ndipewo mukombe wangu ndimbomwira doro. Ndaane mazuva ndisingamwiri muchini. Usingamwirwi imomo. Mukombe. Ndaakufanira nekuti ndine doro revanhu vandakanyika mumba umu. Alright. Ndiri kutomera izvezvi ndakutoenda nawo kubira. Nhasi ndikati vari panze. Nhasi ndikati arega ndimwira hangu mumukombe wekwani. Yekwangu ndifanodini kuvimbisa kuti vadzime vanhu ava kuti ndiri kuuya kotoonana wesai mototi dini hedu tizoonana kuti ini ndinoera shumba. Handina remangwana, handina kuuya gumbo reshumba mwanangu. Aiwa, handizvozvo. Zvakuti nyika inodai yaida kundiziva kare, ingadai yakandiziva kare. Nemi nemi ingadai makandiziva kare. Ndizvozvo changamire. Asi ndakazonyengetedzwa nechirume chamuri kuona ichi, zvikandimbunyikidzA. Chakatigonera tese tese. ZvikandimbunyikidzA ndichiti handidi, chindimbunyikidza ndichiti handidi ba, chindimbunyikidza. Asi makuungana. Onekwa nepasi rese. Navo mupwere wangu iwe. Hongu. Izvi zvandakuudza varinzwa? Hanzi izwi randataura marinzwa here here kuti mimi mune kumuka kwamunoita usiku? Hongu. Vakaita zvokutemerwa nyora Hongu. urere, asi vanhu ava vakanga vatumwa nedzinza rebangu. Hongu. Tingatifambidzanei takadaro. Hongu. Tokupai ichi. Hongu. Murume tamupa, ngozi tamupa, Hongu. uroyi tamupa, ndo patinopedzera shungu ipapa. Endai munogarapo. Hongu. Ndini ndatanga kuzvireva izvi? Hai. Ndini? Hongu. Ndini ndatanga kuzvireva? Hai, hamusi kana ini muridzere andii mati ndichapuwa time yekurondedzera. Ndicharondedzerawo. Yatova nguva yako izvizvi. Hanzi nguva yenyu yasvika yekuti munge muchitaura. Ndakutanga nezvavataura zvekupedzisira zviri for sure izvi kuti kwai ndakatemerwa nyore dzokumuka ka ndaka zvakaitika ndiri kwandakaroorwa izvezvi nokuti ndaiti pamwe ndikarota so ndairota ndichi ndiri pamba pangu mandozoona ndichipinda pamba pangu pakuwana bamukuru Ndichiona vanhu pamwe ndichiona vamwe mai vachibva nekoko tichida kuti tipinde tose pamba pane vanhu vepamba paya vamaibva vane vasina kurara ndikamuka ndaiti ndikamuka ndomuka ndonamata ndakazoendawo kuchechi kwandakaenda ndikaudzwa kuti madzimai muchenjere kupiwa zvinhu zvisiri zvekumba kwenyu kana murume wangu ndakamurondedzera Izvozvo zvavanoreva zvekuti kwai tiri kushandiswa nezvikwambo chii chii for sure kuuya kwandakaita kuno handina kuuya kuzvimirira ini ndiri ndoga ndauya kuzomirira nevangu kunotori nezviri kunetsa zvekutoti hameno hameno tichikura mumusha medu kuna sisi vangu second born Nanhasi havana murume vanongoti vakawanikwa apa vanongosiyiwa vasina kana mhosva kana chii ende tichikura vaiti tava kuvata zviri tichiri vadiki naivo vachiri mudikivo zvavo vaiti vanhu indokururwa hembe usiku tikati a ah, unonyepa unonyepa chii vaiti andiye zvimwe zvova ndakapfeka tovata vakatopfeka mataimuka mangwanani hembe dzavo dziri kumunhingi kwavanoisa musoro svika ndimozviona ona hembe dzangu kwadziri ndavata ndakapfeka so mukukura imomo taingoziva kuti pane zviripo pamba chete nekuda kwekuti hatiri vana hapana changokwanisa kuita ende mukukura ikoko takazotipo tati ngwareiwo tati kure takatanga kuberekwa vasikana chete takatanga kufamba famba tisangana nedambudziko irori tikauya pamba tikaudza baba baba vanoramba tikazouya futi 2022 tikada kugadzirisa futi zvikaramba tikasvika pakusungiswa ndikambobata mukoma king tete uri paproblem ndangotaura taura navo ndikabva ndazvisiya nekuti tatagwadzisiwa ipapo kana iyezve vamwe vangu ndichivaudza kuti ndaenda kuharare kwamukoma king vamwe vana ndangonyora meseji kumuudza hana kundida vana kundida vamwe vonde vaindidarira kuti auraiti ndachawatiudza mhinduka ende futi kune vamwe vanogwaravo njere so ah, zvinhu zva zvakawandisa kuuyawo kudai kuda kubetserwa kuti zviri kumba kwacho hazviiti tozva tosvikepi tichirama upenyu unogwadza kudai ende murume wangu onai akatondituma kuti aundibvunzirepo Munhu anogona kuvaka mara anopedza gore asina kana mbopaende zvawatumwa nemurume wako ndakuudza kuti ndii zvekwako ndakuudza kuti ndiwe kuzviita izvi eh. eh. zvokuti uri muroyi ndiwe ndakuudza ndii wandirambe Bimeka. Kupedza rotiwa nehomwe yangu ka. Robert unoziva kuti homwe yangu yarota makope ikamuka ichitsanangura mangwanani kuti vanhu vese vari kuuya nhasi kwakashata. Ndanzwa kudaro changamire. Kutouya kudai kutotsvaga rubatsiro. Regai tibatsirwewo apa akumba kwacho maproblem akawandisa zvekuti ndikada kurondedzera pamwe rogona kuvira ndirini ndiri muno vamwe vasingapindi. Kana taura hako mwanangu. Ini inguva yako. Izvezvi kuna bhudhi vanogwara njere. Vakatanga kutanga kwabhudhi maguva pangu ndotanga ndorondedza nematangira vakaita. Vakatanga kugwara 1996 ndandine 10 years ndiri kuzvifunga. Kwedu kune culture iya yekuti kwai vanhu vanoenda kuzvinhingi zvavo izvo kwai zvii? Tinamwari. Ah, ah, izvi zvinoita sezviremba. Kuzviremba. Ehe, mara kwedu kumachangani hameno gana rimwe zitavo. Saka vakaenda ikoko vachidzoka bhudhi vaya vakavuya kumba kwedu kuma3 vakavuya vakati ndoda vakabvunza mombe dzepamba pedu ivo ndivo kwabamukuru tiri kwabamini vakati kuvana sisi mombe dziripo here tikati e vakati kombudzi tikati e vakati oraiti hauna kuzodzokera kumba kubva ipapo wabva vaenda kusango Sisi hatina kuziva kuti munhu aendepi ndobva vatsvagwa manheru kwakuvira kuma 6 eko hamuna kuonavo muzamani here tikati ah hatina kumuona tikati atamuvona asvika pano achiita sei achibvunza mombe dzekwedu nembudzi chii chii ndobva vatanga kutsvaka paya munhu haana kuwanika usiku hwese vanhu vachitsvaka haana kuwanika vakazomuka mangwana acho makuseni vanhu vachimukira kutotsvaka futi vakawana munhu akadonha achitobuda furo ratidza kuti munhu akarohwa nezvinhu usiku Vakavatora vakavarapisa, vachivarapisa hanti hatiri vadiki hatina kuziva chakaita kuti zvidero chii. Vakavarapisa vakapora. Vapora vakazogara nevakadzi vavo, vakamuroora mukadzi wekutanga akaenda vakaroora wechitwo vakatanga kugwara nenjere. Mara mukugwara imomo nanhasi zvikati zvirapi vanongorapiwa vopora paya nepaya zvomuka. Nanhasi vachiri kugwara zvekuti kudei kuri kuti kumba kwedu hakusi kure vana mukoma King vachikwanisa kuti vasvike vaone zviriko ka. Ane maito zvishaiura kuti ko chii. Kumba kwenyu ndekupi kure kwacho? Kuchiredzi kwaChilongo. Vanosvika. Unosvikika. Izvezvi kuna bamukuru last of gore rapera museri kuna bamukuru baba vabhudhi ivavo vavarasika njere futi naivo. Chondikashamadza vachirasika njere, vakarasika njere baba vangu pamba pavaigara vakatama. Vatama vakasiya chi one room, chi two room chiripo pamba ipapo. Bamukuru vaiti vakagwara vanouya votenderera pamba paya vachiti pane vanhu vanondidana kuti kwai tive tiite dare mumba umu. Kuna vana nhingi nana nhingi nana nhingi varimo. Ini handisipo ndangohwara. Tikazama kuda kuzvigadzirisa 2024 iyoyo tikarobwawo mari nevanhu vavo kuti kwai vanogona vasingagoni. Vangotirobha mari 500 5000 rand zvikangomira ipapo hakusina kana iye zvindakabva ndavuya nemwana wekwabamukuru kuno vakatadza kuwana mari vakati hatina kana sendi regai tange tarimawo kana tikarimawo tikawana zvishoma pamwe tingatsvaka mumwe akaendavo chido tinacho kuti hazvanzi irarame mara pokubata hapasisina hapasina kana chinhu kana ivo kana kweduvo kwacho ikoko hakusina kana chinhu tongori vanhu vaivo kuti ezvimwe ukamufonera ukati ko todii kune dambudziko iri munoti ai ndonamata Vanoda kusungiswa one two vanoona kuti havasina kana chokubata kuti tigadziriswe kuti tikone kurarama sevamwe vanhu tigone kugara kuvarume matofamba mese tokungoudza the same kwabamukuru nekumusha nekwedu kwabamune tongonzi kwai hamugari kuvarume ende for sure seni ndozviona kuti ah ndinogara nekusungira dzimwe dzenguva tokonana nemurume mandozvidzosa ende dzimwe dzenguva dzacho intenderi ndendingo tokona kuti wakumuvenga Ndogara pasi ndozvibvunza kuti ko mwana wemunhu ndomuvengera chii akandiresvera chii naye ambondibvunza kuti ah, iwe wai dzimwe dzenguva uchiita zvekuti unondivenga ndoti ah handikuvengi kana riri bonde togona kugara kana mwedzi pamwe ndindichiwa kana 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 feeling ndomuudza kuti shamwa zoti nina handina kana feeling oti chii ndikati ah mheno handiziviwo kuti chii dzimwewo dzenguva avo zvongoita unongoziva mukurarama zvombopotawo zviita zvowo zvakuregedza mara izvo zvirimo muropa Izvi last year ndaka last year muna April ndakaita miscarriage pavaitaura chiremba apa kuti kwai vamwe vanofira mudumbu chii chii ine 7 months. Izvi ndongozviwa pamwe ndogona kuita pamuviri pongobva handizivi kuti chii so tiri pakutambura dei tikabetserekavo nehazvanzi vava vari kugwara izvi pakabva mwana wangu kumusha kuswera zuro kuchiredzo Akati mama zviri kumba hazviiti sekuru vanogwara vava. Ndozvakatondipa shungu kugwadziwa kuti ko torarama sei takadai regai ndinoshingirire ndisina zvangu mari mari ndangoshingira ndikati regai ndiinde ende baba vangu iye vanondivenga havadi kana mbondiona kubva 2020 tranzota nababa vangu kuda kuti vakatisungisa takugadzirisa zvinhu pamba tiri kutambura vanhu tiri kutambura dai tawana vanotibatsira izvozvo zvenyura zviri kutaura chiremba ichokwadi dzimwe dzenguva ndomboti kumurume wangu iwe ndiri kufambawo kumusana ende kana panhingi futi apa pangoma the same nekumi ndiri kugwadziwa negumbo handizivi zvakabva nepi hazvina kana three years back nemusana uyoyo handikwanisi kana kushanda dzimwe dzenguva ndotaura kuti avanhu ah, basa ramondindishande handirikwanisi so ndokumbira kuti dei shuwa zvikaita tikabatsirikana nabhuti vari kugwara ivavo vabatsirikane so tibatsirikane tose kushaiwa vamwe kuvuya ndiri one kudai hazviri kuti vamwe vamwe havari vamwe vanohla kusungiswa vamwe vanohlava kuti havana chavanacho vamwe vanongohlava kuti ah ini regai sasisi vangu vamwe vandoda kuti ndonamata ndatinenge mukati munonamata vamwe vari kugwara vamwe vari kuita sei hazviiti ngatingoshingirira kana kuri kufa ngatingofaya hazvina basa so ndangozvipira ndikati ah regai ndinasi ndachemerwa nevanhu vakawanda naye kudawo rubatsiro mukaona munhu akabva kubait bridge handikumuzivi muharare mukoma ndivo vaingondipa my direction nekuti uchifambavo mwari anongotungamira ndaingosangana nevanhu vakati kwamuri kuenda kujoina city handiti ndokusiya ikoko tobva taburuka mukombi vamwe murume nemukadzi vese vakakwidza bhazi muroad vakaenda nene vakati ndipo apa ndikava ndikagara papick and pay kusvikira mukoma king vauya vakanditora vakavaya neni kuno Ndingotivo shuwa dei tikabatsirikana tatambura ende pamba isu kuti tisaona rugare zvakanaka pana mai vangu ini havapo mai vangu vakabvavo pamba nekuda kwekuti sisi vandoreva vakuti havana kana murume kana chii hapana chandovanza nekuti ndaiva pamba tare vakabva nekuda kwekuti Pane mai mai guru vai vamene mukurarama baba ini baba vangu pangu ndivo vanobata ndivo vaiti vakafamba mukufamba kwekuti sisi vanotambura nei kuti vaenda vaiwanikwa vakawanikwa vanogwara zviya zvekuti ikoko kwavanenge vari vanengoti iye munhu uyu vakafamba naye kuti mudzosei kumusha kwake hamungazvigoni zviri pamwana uyu for sure vodzosewa mukufamba vaive vachifamba namai nababa vachifamba vaibata vamwe maiguru mukadzi wabamukuru saka vasvika pakuzo 2006 Zvakaitika indisipo ndandakawanikwa pamereji yangu yekutanga. Ndopavakagwa namai vaya, mai vaya hameno kuti vakavagwa vakaurayana here kana zvakaita sei handizivi. Mai vakatiza usiku ihwohwo vakainda pavari hatikuzivi nanhasi. Tikazoendawo kumba mai vava vakachengetewa. Mara mukuchenge iyezvi baba vane umwe mukadzi ndiye anokonzesa kuti kana achida kundogadzira zvinhu kumusha iye anomanyira kumapurisa tosungwa ende isina kana uyu wakuzogwa nababa munhu anouya kuzogadzira zvinhu avuya akagara kana one month ozonzi kwai aida kuuraya munhu munhu anoda kuuraya anongouya achiuraya munhu achidzokera isu tinongoripo nechido chekuti dai tikagadzirisa zvinhu zvikapera tiravanewo zvakanaka ezvi amene tine three years handizi kutaura nababa vangu nenyaya iyoyo so ah taikumbirawo kubetsereka ruzhinji rwezimbabwe dei tikabatsirikana kakuuya kuno kubva kuri kuBeitbridge kose hakusi kunakirwa nekufamba kana kuuya kuzoona kuharare inhamo. Wati amai hauzoti vari Ah, kuSouth Africa ndokwavakaenda. Nhasi ndafambura. Nhasi kubva 2006. 2006 ndopavakaenda South Africa. Eh, hatina kana hatina mai pamba tinozama kugadzirisa zvinhu mainini vanopindira tikanzi kwai tapa mapfunde kungozi zvezvo kungoda kudisturba nyaya tatavinga chete. Wati amai chii chakaita kuti vatize? Mai vakatiza nekuda kwekuti sisi vaigwara vachifamba mukufamba kwavaiita paibatiwa maiguru vaya maiguru vaya vabatwa zvichigadziriswa zvinhu for sure pachivuya n'anga pamba zvichigadzigwa vachibatwa saka zvakasvika kana mama zvakasvika pakuvabhowa here zvikaenda ndakabereka vana vangu ndiri ndoga muchindiseka takaberekwa tiri 10 pamba pedu vasikana 4 vasikana 6 nevakomana 4 vakati maindiseka muchiti kwai anozvinatsa kuti anoda kuendesa kushopu nhasi makutambudza vana vangu ini pazvakaitika ndandisipo ndandakawanikwa vakagwa namai vaya mai vakagwa navo hameno vakasvika pakufa here vakafa ma kungoti vakashayika mama vakabva vatiza vakaenda usiku. Pachidimbu mumusha mune ngozi naye haisiyo ngozi here yandambotaura kumashure yemutorwa. Taura henyu mbuya. Mapedza? Ndapedza. Hamuna chimwe. Chandinacho chikurukuru chandinoda nditi toda kuti batsirwe. Haichocho ndo chamafambira. Ndochandafambira. Saka kufamba kwandaita kufambira kuti tive tive titsvake rubatsiro. Dai tikabatsirikana. Ndakunyepera here pane zvese zvandanga ndichitaura zvamama kutanga kutsanangura zvese izvi. Hamuna. Pane zvandanyepa. Nekuti dai mukoma waKing vakwanisawo kusvika kuChiredzi kuna bhudhi vangu ikoko vandoonawo zviriko. Ini handiko zvangu ndichidzoka ndodzokera kuBridge. Mara hakunetsi kune vanhu variko ndinogona kuti ndakatovaudza kuti handii kuHarare. Ndakabva ndaiva nabhudhi, bhudhi vakataura kuti handina kana kana mbudzi kana chii hapana. Ende for sure pamukutonga vasina kana kana huku zvayo pamba pavo. Nekuti vakangobata pfuma vava nevana vasikana ungati 6 kana 8 vasikana. Vairoorwa vachibisirwa. Vachingobisirwa kuti vaya vanogara wese votora zvimombe zviya votengesa vachipamwe vachibhadhara dzin'anga vachiita se kana kuti vanin'ina vabhuti vaya vasingagwari akatengawo zvimazenge voisa pamba kuti ndavo vakachimba zvichingovapo zvimazenge zviya bhuti vanotanga kugwara votora zvimazenge zviya votengesa vobhadhara kuti vanhu vanenge vauya kuzobetsera kubetsera kwacho hakuna kana nebetsero iripo. Handina kumbonzwa kuti kubva kuna hanzani hanzvadzi toona kuti chii chiri kuvarwarisa Mashuwa ichokwadi. pamusoro pezvatambotaura panapa. Ichokwadi. Pane chawapokana nacho pane zvese zvanditaura. Hayi hapana. Asi zvese zviri kuitika. Ndizvo zviri kuitika. Ah, nhasi ndoyekupedzisira. Ndiyo yekupedzisira. Aiwa. Ava kuChiredzi tinoenda hanzvadzi chichemo tachinzwa. Foni dzavo munadzo dzabhuti. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tapfumaneyi.